Mota everyday mota ukakuleta mari yeye akutosvika kana ma 5 million kana yeti maakwa chete hatiri kutaura kama BM machia ari kupa ana Peter mari dzakumbodzwa naku mari dzadza samarika mari adzinzwisike wikne wane mara ipi yakawana kupi wikne wane mari se wikne wane mari unozosenjuza se wikne wane mari guys sometimes unofuna kutsvaga history anditika munzwiswa kuti pane munhu izvo zvakafamba sei sewikne vave vane mari inangu ndakatasa history yavo munhu wekuti akabvera kutisa mari yekudhara ukunzwisisa thats way back not kuti vatangoita mari izvezvi handikuzvisisa kuramba zvisari mari akaiwana kupi but imbotarisa background yake kutangira kunana 1990 mpesandozi kuma 1997 ukunzwisisa anga kutofamba neB22 andika mazda yaye around 1999 anga atone phone like ana Ericsson vaive chichichichiwa 2007 mufesi anga ane BMW anga ane Range Rover around 2007 achiwana kupi achiita madhira api nzwisisa inangu nzwisisa panyaya dzemari wikine wakada kuona munhu atone background yekutoshanda chechaiyo paripo bozi mufesi ano dzakatanga kushandira inzwisisa mufesi atanga kushanda as a wages clerk ndovanarowa mari ko inini hangu on that I don't know but chinjandoziva ndechoti whatever the way mufesi wemari inotokutera background tell we need to be honest ende mari yake unozochakanakira mari yawikine ndechoti wiknewo haasi munhu wekuti mari yake anosvika eri wiknewo sharing nemunhu wese handitika ende noti kuti vanhu vamunoziva mufesi ane maprojects akawanda aanoita isu hatingamboita sei hatisingatomboziva ava anenge anobatsira vanhu vaanenge oda kuti vabude macelebrity chichi vanhu vane chaunga makambozviona kuti anoda vanhu vane chaunga iwe mbatiaadimbobatsira vanhu yanokudaita zvake zvandopara macheso ane mari Peter ndobva anonotora mota nehama pese akabvira kufanda kudhara pane yainzi fund the future what yakasponsor ndizoti tingainafika na 2012 ero pakazoita yainzi charity something hatizotengere chii akasponsor Miss K handitika ana maneta paukaenda big brother babe akasponsor futi handikunzvisa mawarriors that's way back akatombovapa mari pakazopa coach yanga romawarriors ainzani pasuoyo handitika akapiwa mota that was wiknew right now ane vanhu vanobatsira vari mumahospitals vana vamwe vari kubatsira mumwe mufesi aitocriticize even government chanyaya dzake dzekumakotsi dzakapera sei akakliwa kane makotsi no akaenda guys nyaya yake inge itori nyaya yekutenge nevanhu vakawanda vanga vari involved panyaya yayo handitika but wakatona pakawina that lawsuit mudhara koti inenge yatoona kuti this person ari kudisemba unga ari fake problem yatinayo mazimbabwe let's be honest vanhu vakawanda tinongorwadziwa because the guy is doing ende vamwana vanorwadziwa nawikne unozati chii maagemates ake zvakatoita kuti mudhara munoona kutorwadza nawikne because akada kuenzana nemi aiyo inaiyo it's not like mota but ngatimbotiende kuappreciate waruta vamwe kuappreciate vamwe iwo vane makore mangani wikne pakasvika paeji yako